Aso ndikuona kaya yangu kuda nipindega. Iwe kutaura usuka. Aiwa mai zvakambokunetsa kuti usvigona kuti inobuda nekupindega. Mazozvigona sei? Anti experience panenge pasina mazuva ekutanga unotombobatirawo uchita sei. But izvozvizvi zvakutongoendeka zvakatongodaro. Mazozvigona sei kupindega? Ndaona muchimhanya up and down. Makazoita sei? Handi makaona zvanaingoita yekutanga ndaingokushira mapfunde muchikwere yotongomhanya yotonokupinda yega yobuda. Abozi ndaona makambopinda busy neukwiyo. Ndazopesera manere yega maifana kutoibatira kuti ipinde movharira. Moibatira kuti aiko zvinoda kuona inongopinda yega. Yovharirwa. Yakuzoti umndomba mangu muchirugu umndoma ndovharirwa umndoma ndogara. Plus I think dzaita dzichiwanda wakazotenga dzimwe huku pamusoro padzo pachi iyo idzi watenga dzimwe huka iyi yakanga yakutongopinda yega nekubuda yega.